vatasunga vanhu wangu kudai so vatatorera mabhokisi aya baba. Ufunga toita sei nemabhokisi acho aya? Wangu sandi kutofunga va. Mabhokisi aya ngatingomatora ese wangu. Tomaendesa padheni, totsvaka mhene wangu, totengesa. Iwe, maso enyika akatarisa mabhokisi ese waya. Nekuti nyaya ikai iri kuzikanwa nekembi yese, nemakomishina, nemajenerali, zvinhu zvese baba. Izvi baba hazvibude zvamuda kuti iwe, ina handidi munhu anotya wangu. Gore rino iri baba ndogore kugadzira history manje. Ndimbokubvunza chinhu wani, pei yako iri kukwana here iwe? Haisi kukwana wangu. Asiwoka une point wangu. Nekuti tosvika kupi chingochema mari kudai so every day wangu. Pei yacho haikwani. Takutoda kutogadzira history baba nemabhokisi aya. Risk short baba. Saka manje kuchema chii? Mande kuita mari kunotoda kutoriska wangu. Haufa kuita mari nepei wangu. Ufana ngozvitoba kana kuzvitoriska. Takutongoendesa mabhokisi ese padheni aya. Takatotsvaga bhaya wangu. Akatengwa. Tasa time wangu inezvi 3am mashefu ese akarara. Vanhu ese akarara wangu. Saka rekandifonere kamadhamu awo ene yellow bus izvezvi. Iwe. Nyaya dzakadai so idzi hadzidi kupinza maumani mukati idzi. Vana madhamu havapinde munyaya dzakadai so idzi. Ndikanditofonera Soko ndiari padhuze ka. Ndiasingarare ari kupairota izvezvi. Soko wangu, Soko inini handimutrust. Ndisekuru wangu zvangu but havana hana Soko vaya. Tongomudza wangu kuti mabhokisi emadonations aya. Chete. But taura hako ndiye munhu ari padhuze. Amen. Hello Soko. Svikai nebhazi pastation. Toda kutakura mamwe mabhokisi edu emadonation apo. Wangu akutouya zveso wangu. Tobva tatotanga kutenga mastands mangwana makuseni wangu. Nekuchinja property padheni. Tobva tachinja vana zvikuru baba. Baba Mondays. Jaga mari, hey. Jaga mari, hey. Live for money, hey. Live for money, hey. Soko mamukase. Komuri kuitei panapa izvezvi makusenana. Morning mfana wangu muri sei hapana zvangu nezuro ndakazorohwa kana madhamba dheni nepoto saka ndangouya hangu kuzoripota nyaya yacho pano Good morning officers. Morning boss. Mabhokisi aya ya 47 ari kunzi akashaika. Saka handisi kuziva kuti akabiwa nezuro manheru here kana kuti nhasi makuseni kwakudoyedza. Mbavha idzodzoka ndakadzibata ma1 ndakatotsamwa zvisingaite. Boss, vakomana vaya vatakabata nezuro vaya ndo vatuma vamwe vakomana vanga vasara panze apo kuti vauye vabe mabhokisi vaya. Nhasi chaichai tinenge tatobata mbavha yakaba mabhokisi vaya. Ya pandevhu ndingo nepoint papo ndozvati achitofungawo izvozvozvo. Commissioner musanyeperwa nevafana ava. Mandevhu najirafa ndivo vakaba mabhokisi nezuro vakatondifonera na 3am kuti uyai muzotibatsira kutakura mabhokisi. Mabhokisi iwaya atori kumba kwamadevhu izvezvi. Handei munomaona now. Baba Mondays. Baba mane kwa biru.